Kwa Simeon Chimkoko msuru ichanga milini ishedu ndisingatendereri ndi tirikusungisa Kristina Mkoko unoitwa Simeon Chimkoko kesi yedu tirikusungisa Kristina Mkono arikutengesa minda inoyanga iri yambuya wangu atotengesera vanhu vatatu watakatundu watakasamuna wechitiri hatisikumuziva saka iye paachazobvunzwa achatibatsira kuti mumwe wechitiri ndiani asi sofa atotengesera tingati 1-3 ndo watiri kuona pana saka ishu yemamirira yayakaita machangamiri yatakaona pamusina kunzwa kusi pakataurwa nhau yekupwanywa kwemba pakataurwa nhau yekwa-magistrate kwa DC ishu iripo imba yakapwanywa nasikuru avo ndeye mumwe munhu akawaka pastendi yatukuta pamunhu atukuta wapwanya imba iyi ndo yakaita kuti vaende kudare kwa DC ikatotongwa wakatoita community service ndo imba yakapwanya. Kristina Mkono musha wake waakasirwa nemurume wake ari kugara minda yakatenderedza musha wake waaigara nemurume wake ari kurima. Ishu yemunda wataurira pano seposheni yemunda yekuti iri zvakaita sekuti musha waKristina wari panapa minda iri sezvakaita pane irodi pane bridge nemvura ravo ndokune munda ndo munda waari kutengesa. Munda uyu mamirira wakaita mbuya wangu anova mai wamama wangu mbuya wachisiya munda ushu ndatoizwa kutaura kwavo idinzo titori poshini nzvimbo ndetizva kutotaura pane munda wakati saka munda iwo unofanira kutoonekwa then woidentify kuti pisi inotengeswa nei pisi inotengeswa nei pisi inotengeswa nei and avo vakomana wauya after inspection wochiya wochipa report yekuti poshini yakatengeswa ndeyakati imi mawaratidza then vanhu varipo enharaunda zvobvumirana kuti zveshuwa ava poshini ndeyavo ava poshini rapo ndeyavo report iyoyo tobva tatongovhara yes hapana nindi kuti timboti makatengesa here ayo pari kuuya vakomana weground information yese nei inobva yabuda ipapo nekamepu kacho kwaidentify kuti apa ndavatengeswa ndeapa uye hamuda kutaurainini Christmas ndine mukadzi waDouglas inini kuroorwa kwandakaitwa nemurume wangu ndichigara pamba ipo saka tezvara wangu baba yemurume wangu akadaidza murume wangu akati Douglas iya pano kwabva asimuka Douglas nababa wacho wakubva waenda kubva watora kapisi kakadai kemuti wabva wakoma huko koko kazi Douglas ndio stendi yako nemukadzi wako nanhasi ndopedhiri waibva waenda kumunda vanaenda kupa madhunduru angu mangani mairi kazi ndiwayo ndorima saka ndoenda ndorima tati ndokubasa ndaitobva kubasa ndichipa vanhu mari tichirimisa munda iwoyo kuzoti murume wangu kushaka kwaakaita handiri kundorima imwe problem akazoti nditengeseka uyu kari kutaurwa ndine problem yemadziso mukazimana matotaura nyaya kuti nditengese land haitengeswi saka inini ndandisina mari yekurima no tsvagai dzimwe nzira dzekuwana mari not dzekutengesa land. State land haitengeswi sanda kuita wakomana inspection Wednesday chiema pamadetails usvika ikoko uvaona zvisi zvamutaura zvese izvo unosvika isusu kana kwasesamanga akandipa 1 takatanga kutongwa kwaDC zvikazi 5 years naye mukomana hatidi kuzwa maproblem kana uchinyi ibva yandopera wakati kwazi kazi uyu adini 5 years dzapera here ndiro kuti kupindura iva pasamanga 5 years dzapera here hatisati yapera saka makwenda ujerera haisati yapera because kana mukazi musaite nyaya yemakaita within a period of 5 years it means munhu mukaiita pa 5 years dzisati dzapera makwenda ujerera ini hapana chienda kaita
Hapana chaenda kambo. Tusadoti kati prove kapoza warutora makatengesa. Hapana chaenda kaita. Uyu muzukuru kwa kuzuro chino. Asi murutora kuti makatengesa. Muzukuru yako kana seka. Imimi murutora kuti makatengesa nenyaya dziso. Nechigore chendina chichirasi. Saka makadi. Ndakapiwa kamari. Saka makadi. Ndakatengesa. Ndipiwa kamari kenyu. Kekubatsirika. Wakumana pauri ya ground. Zvese zvochokwadi chese zvinoita sei? Chinobuda. Nokuti uyu muzukuru ichi yes tichazviona zvese kuti ane here ruramiro yekunge ari kumira kuti vabe zvemunda iwo. Ndinasa kutomira ndiye ari pamberi pafurandika. Ambuya ndati garai pasi. Kana uyu aine maruramiro kana kuti asina maruramiro tichazvibata wakomana pauri yeground. Musore changamira ndodoma ndajekesa inini nyaya yedu ndo yakataurika ikazosvika pamawitness amataura bandaona kuti ndindakaimanga haina kutaurika pataida ini ndamira semuzukuru kungopresenta nyaya kwamuri chete vana vemuriviridzi wemufi ndo variko vasikana ndo varidziwa wambuya wakasiya mina ndo chandataurira handina chandiri kurwa pamunda ndangotaura pakuti nyaya dzematare takambosaka hauna locus ndangoti ndichiprisa it's okay saka iyi yatopera nyaya yedu yai kuti auda chii tauchiti imi waridzi wechi wemunda neawa ndimuri kurisana nevanhu handiti wakomana pauri kuya kuground munovaratidza minda yamukutaura kuti yababa vedu nechi yamuri kuti ndeye awo wonyora pasi woita sei moidentifya pamuti apa ndo pakatengeswa pane nyaya mopa zvese zvonyorwa pasi then ripoti painouya kuno inofanira kunga ine sabhuku ishe newakomana rubva kuno kwangu vari kuita inspection. Imwe nyaya nditi makamati munozoya nani namene wakataura kuti kwazi akanga asimukadzi wedu wakataura kuti kwazi anga asimukadzi wedu mukadzi akanga akasotoenda kare kare ine zvaakanga atoenda kare kare akazotouya murume afa kwati kwazi ndikuda kugara umba yangu ime mukati mbuya munozoya namanager saka manager ndauya naye kuti wonde murume kufa akaita ndahandinaye nambofa ndakarambana nemurume wangu akafa wakatakura manager ari pano ndiye ndatouya naye ndakaenda komutora kumba kwake makati munozoya naye izwaimbuya takati nyaya yese iyoyo handisi ndikuona kuti inyaya 1 asi ine nyaya dzinokwana 4 mukati madzo. Pane nyaya 1 yekutengesa minda, pane nyaya 2 yeownership handisi, pane nyaya 3 yekutry kuti tiprove to authenticate kuti pakazofa murume manga muchiri mukadzi wake here kana mamusiri mukadzi wake. Andozita izwa hayo wakangogo ndati mbuya nyaya dzenyu ingani dzine nyaya inyaya 3 dzatinotigadzise dzese pari kuya wakomana uko murunzwa nyaya dzese idzodzi dzese dzichabuda dzese dziri 3 dzobva dzangoya ka1 tovatadzipedza dzese ka1 dziri 3 because nyaya yekuzi muri mukadzi we kana kuti hamusi mukadzi yatazotorai witness handitika inyaya yekutangira pekuti mune maruramiro here ekutengesa kana kutora minda akamumbona nyaya yekuzi hawazoti manga musipoba yanga iri nyaya yekunzi hamuna kodzero because manga musiri mukadzi wemunhu saka ndo zvatoda kuprovai kuti manga muchiri mukadzi here kana kuti manga musiri Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,